Wekunyenga mukadzi wemunhu wende. Mukadzi acho ari. Pane chata kusanganisa iye. Toda kutorova nyaya dzipera nhasi ifaina wakaoma. Mukadzi wacho anonzi ani? Zvakanaka usabatire pasi. Inyaya yakambopinda tinoda kutongoipedzisa. Yakambopiwa mutongo. Mukadzi wacho ari. Murume wake wekutanga ndo. Ko wepiri ndo. Eh, toda kungoenda pekuti inyaya yakambotongwa ka iwe amai ndoro chikomba chenyu here taurai zvinzika ndicho pazvese zvekunhu zvakaitika zvakaitika ndizvo chamwana wakadanana nemukadzi wemunhu zvese Ndobva tapa mutongo wawanzi mombe nine wanzi mombe nine eh, ndobva wachema ukati a ah, veduwe ndinofa here veduwe ndofawo here veduwe shuwa tikati aiwa chidzokai tione kuti eh, ndangoda kunzwa maitikira zvakaita pichana chete ndozoita kuti zvinorerutsa mwoyo yevatongi eh, chii chakaitika Eh, wakadanana waizviziva here kuti mukadzi wemunhu atozviziva ambuya maiziva kuti muri mukadzi wemunhu Munhu ari parupa ndatombocharjwa mukadzi. Tatoka tati kuhafurira tikucharja tikuisa kumukadzi. Mukadzi anoda tombocharjwa. Ndokwanisa kubatsira kuti dzakasvika ku 9 sei. Dzimwe dzacho ndedzekubhadhara vana vaakachengeta. Uyo akachengeta vana vechikoro. Vana vechikomba. Ndosaka dzakasvika ku 9. Dzekutora mukadzi wemunhu dzakanzi 5. 4 dzimwe dzacho woza patori nevana 2. Makaita mwana neuyu muri unoyava. Mari? Vangani? Ndosaka dzakasvika ipapo. Pakatova vana 2. Ava amai ava vakakumbira vakakumbira mukomana uyu kuti avaitise vana vachibva havasi kuzvara. Ava mukomana uyu muchi mu next door hanzi aitesa nyama firiji. Nemakofi. Saka mukomana akazokupai vana 2. Iwe wakakumbirwa ukabvuma. Waita tu vanhu. Saka vana ava ndo ah, okay ndakunda kunyaya manje. Vana vana ava tu ava ndo vakanzi vabate kumombe 4. Vana vacho vanai. Yekutora mukadzi wemunhu wakanzi mombe 5. Vana chii vasikana here vakomana? Vasikana. Eh, saka vakanzi 4 mombe. Urunzwa here? Tiri kuda kuenda panyaya. Tinoda kutsvaga kuti nyaya yakafamba sei. Wai hauna kuchajwa mombe 9 dzekudana nemukadzi wemunhu. Yes. Wakachajwa mombe 5 dzekudana nemukadzi wemunhu. Yes. Ndiwo pazoita nyaya yevana. Vana vacho vari vasikana. Vana ava vanga vari kubhadhakwa kwaani? Ndiani ari kubhadhakwa mari iyi yevana tu? Ndeyekuchengeta. Eh. Ndiye ava. Eh. Uri kuchiredzwa munhu ari kuti wakandichengetesa vana vako saka uchikombanzeti waisa uri kuona uri kubhadhara kuchengetserwa vana vako nemunhu iye asingazivi asi iwe uchidii zvako uchiziva ani makaona saka iwe titiudza chichemo chako manje kuti uri kuchema kupi kwacho kudanana nemukadzi wemunhu here uko kumombe five kana kuti uri kuchema kweuyu ari kuda mari yake yekuchengeta kwaakaita vana vako uri kuchema divi ripi sununguka tiri mudare taura zvinonzika Sumudzarwe voice. Ndaichingochemawo ishe wangu pakudanana nemukadzi wangu. Kuti kudini? Ndokuruda kudzikisura mutongo. Iwe wakanzi 5. Saka unengani? Ndinoda kuwana mombe mbiri. Ya, yacho yakura chimwe. Chawakanakira hausi kubvuma, hausi kuramba nyaya. Saka mbiri zvadzo hadzizoiti. Kukudzikisira tofanira kudzikisira. Chikonzero nei uri munhu ari kubvuma nyaya yake zvakanaka zviri smart. Anozwa. Kati kuti tizoita mombe mbiri haakuita. Hatidero. Tinotokudzikisirawo. Mubhaibheri kwanzi kutadza nebwoni. Ya, ndokwawaiita. Waitoti hako mhaka yawaiziva kuti imhaka iyi. Handiti? Hwai yedu pane hwai iripo. Ha, waitotoida. Hwai it's $100. So tikuti isusu pamombe 5 zvidzikisire but kwete zve2. Zvidzikisire handi wakuchema. Toona kuti Taura kashoma. 2 hadziiti. 5 wachema 2 hadziiti. Handi panoita. Tokumbira ushe. Aiwa kwaitaura tunodzikisirwa sei? Tikuti 2 hadziiti. 5 ndodzawachema iwe. Sezvo une chimwe chipande chevana uko, handiti? Saka tikuti 2 hadziiti dzawataura. Tinda pane pamwe futi. Vamuchema chema kuti dzaita shoma. Tinda pamwe. Vamuchema. Kuwedzerawo imwe chete shoma ita 3. Wota 3 ne1. Mombe 3 dziri idzi. Ndodzi dzadzika dzofanira kukasira vabva. Ya mombe itotozoisewo mari. Riri mari. Inoyarini. Taura kashoma. Mari inouya ishe. Pamwe pawo kana zvimwedzi unouya nayo. Saka kupera kwaAgasti. Kupera kwaAgasti wauya nemari yacho. Kati waiti kuida. Wai ndeyangu ndofarira kutombo kana itori padhuze ndofarira kuisa mota. Chiunza wai. Wai tinenge titoida. Saka kureva kuti mombe dzako dzangani? Hande dzangani mani? 4 7 minus 5 minus 2 9. That's 7. Kubvisa 2. That's 7. Yekutora mukadzi wemunhu ndodzaita ngani? Nhatu kani. Iyo haisi yekuchajwa, uri kubhadhara munhu akakuchengetera mhuri iwe uchiziva iye asingazivi. Kubva iri mimba. Worova mimba imwe wotorumura futi wopama. Ha, zvakaoma. But kune mwoyo murefu mwana wamai, zvino ndoda kufarira mwoyo unawo. Uramba wakadaro, varume vakadai vashoma. Asi muri mese ini naamai handiti? Aiwa, Uwo akatozotora zvese. Kutora mukadzi wemunhu. Uri wanga usina wako. Ane 2. Nani 2 vakadzi? Wake Ah, chamwari uri simbi. Aiwa. Ah, uri simbi. Munoerera mai? Munoera moyo? Moyo. Hauna mamoyo anozviita. Havana zvivindi. Saka ndotaurirana. Ndonyaya ndakatotigarisa pano because makaita appeal. Saka taurirana kuti then ko dzimwe idzo dzacho idzo ndopaunozotaura pauri kuisa ari kuita sei? Haenda unouya nadzo chero tese ukadziwana muri vanhu vanotsvaga mari. Unongotsvaga mari yacho calculate $300 pamombe. Unoti dha dha dha. Wouya une musi wako upa uyu unowana pekutangira. Wai anenge auya nayo. 2100. Aiwa unouya nezvaunowakwanisa. Uya nezvaunowakwanisa it's okay. Musi uwowo ndounozotaura zvimwe zvacho kana washotekwa kuti a ndashotekwa, ndipewo mukaka. Kachiya dzinongoma nechii? Aiwa, anochu. Haana mambo. Achauya. Achauya.